Panguva ine zvonzi VP Constantino Chiwenga vakunyasa kuprepare kuda kuita mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Patiri kuona kuti countdown to 2028 yava kusvika. Nyika yese painozva kuti VP Constantino Chiwenga ndo pari expecting aiwa kutora matomo. Right now kuchiona kwanzi VP Constantino Chiwenga right now is not in the country. Vari kunze kwenyika. Kwamuri kuona kuti vari kufamba vachiona kuti vangaita sei nyika yeZimbabwe aiwa iende kumberi kana kuri kurapa zvirwere zvinonzwa kwanzi zvirwere zvisati zvaona masolutions munyika yeZimbabwe. Right now ndona dziri kufambirwa naVP Constantino Chiwenga. Sana kupinda mumashoko amudanyira panapa ndo pano kuti subscribe or like on the bell icon. So muri kuona ma pictures panapa change read amudanyira chiti. General Chiwenga continues on his quest to be the face of Zimbabwe. He is auditioning to be president in a very transparent manner. What you should know is that those world capitals like Rome and the Vatican know all his open secrets. The world knows about Hundi and the August 2018 killings of innocent civilians by military actors. One reason the free world hesitates to do business with Zimbabwe is leaders with a tainted past. A leader willing to kill their own country, men and women, cannot be trusted to do business with. That is a fact of life. Nothing good comes out of ZANU-PF. By now, every Zimbabwean knows how ZANU-PF Miziru is going. 45 years later, our economy is in a mess. We have no jobs, no clean water, no electricity, no medicines in hospitals, roads in bad shape. ZANU-PF, as the governing party, is responsible for the mess we are in. General Chiwenga is a leader of ZANU-PF, nothing new. Tomashika muda nyongo panapa nevanhu vachita aiwa yes ngavafambe zvavo vachita kune nyika dzavari kuenda but vanhu vakaita sana Rome nana Vatican uko vandoziva kutoti vanhu vekuZimbabwe muri vanhu vakaita sei ende vanenge vakatongwara-ngwarawo. Right now patiri kuona kuti vanhu vakanyasa kuona kuti 45 years the ruling party ZANU-PF inoita as if yakatitamisira nguva yedu, vanhu vachiona kuti aiwa hapamona kana change yakaitika munyika yeZimbabwe. Panguva ino patiri kuona kuti people they are fighting for change vachiti takudawo zvinyuwani, takudawo zvitsva, tingozamawo kuti timbopindawo nevamwe vari vechidiki tiboona kuti vanomborulawo sei. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.